Uwandu hwaita vatengesi vanotengesa mishonga yechivanhu inodaidzwa kuti natural herbs yawanda muguta reHarare. Tapinda mumastreets eHarare kuti tinzwe pfungwa dzeruzhinji kuti vanozvitambira sei. Vakadzi chaivo chaivo, a good example. Vamwe vakadzi chaivo chaivo unotongoona kwakunzi anambuya vari kutengesa maherbs eumhandara kuti kubva pasi chigare hatina patakamonzwa maherbs eumhandara kunzi mukadzi adzora umhandara kwadzoka yaamhandara iye munhu aine vana 4 hazviitike. Ndo is a good sign. Another sign, vakadzi chaivo chaivo unoona mahips, hipi rakarembera parutivi baba, hipi riri paside munhu achifamba neside mutown aine magaro akawanda akazara mvura zvinovauraya zvese izvozvo zvavari kuita izvozvo. They have to stop, especially women. They need to stop kushandisa maherbs akadaro because mutown a lot of people kufamba so vari kuzodzimara vangonongedzerwa nevanhu so garo riri paside hanzi ndasimba but munhu haana kusimba ari kudya natural herbs api anenge akasanganiswa nemapiritsi maapetitos mapiritsi vavanenge vatswanya vosanganisa mvura vopiwa vonwa. Mishonga haisangane nemapiritsi, maherbs haasangane nemapiritsi, midzi yemusango haisanganiswe nemapiritsi. Muti unoseenza wakazvimiririra hausanganiswi nepiritsi. Saka miti ine zvainomirira kurapa zvinorapwa nemapiritsi iwayo, asi chingasiyane isimba nekuti piritsi rachona rinobva mumushonga, rinotogadzirwawo nemushonga. Asi isu vechivanhu tinozoshandisa miti direct pakuteta kuda simba rakakwana kuti ukwanise kuataka chirwere chiri munyama yemunhu. Ndinorarama mutown muno. I've seen a lot of people vakawanda vanonwa maherbs vachitifunga kuti maybe they are going to have a change but they won't have any change pamaherbs here. Even ini ndakatombomanwa haana kana nebasa rese, vamwe vanotongotswanya kana zvigunguru chaizvo ongokanda otongotaira kuti guchu because a lot of people vakakurira muHarare they born free. Anditi vamwe vakawanda ndevo ma2000 havazive maherbs atiri kutaura nezvavo mudhara. So at the end of the day vanhu vakadaro unodzimara wakutengeserwa maherbs akaita sei asiriwo efeki because hauna kubvira wakamborarama life experience emaherbs akanaka anoshanda chaivo chaivo. There's people, they are just finding money, selling people things which cannot be recommended with the doctors. Ichokwadi vanhu vari kuti one day zvingangozongonetsawo nekuda kwezvikwanisiro, asi vanhu vanoda mishonga kana vari kupinda mune zvemishonga vari kuti one day nekuti vanhu vakunzwisisa chinhu chinonzi herb, vakunzwisisa chinhu chinonzi muti, marapiro acho nekukwanisa kuataka kwacho chirwere chiri munyama chichipera. A day before yesterday, I bought a herb. I wasn't feeling good. My stomach was in a running stomach. So when I bought those herbs, it became worse than what I was feeling. Tikatarisa izvezvi tine mhando yezvirwere zvakafana nezvinana BP, tine zvirwere zvakafana nashuga. Zvirwere izvozvo ukamira nepiritsi rega kuti rega nishandise piritsi unogona kusvika pakutofa, dambudziko uinaro. Asi kune mumwe akanzi apone naMwari tikamushandisira muti, shuga kana BP inokwanisa kutodzika kuenda panormal, haipere munyama kunzinzi yapera zvamuchose nekuti munhu anozvarwa ainayo. Mukaidzikisa zvekubva yadzika kusvika pasiripo munhu anoshaya, anofa. Saka mishonga iriko yekuti tinokwanisa kushandisa muti seurapo uyo igotodzika kuenda panormal munhu otorarama zviri. Maherbs aya akanaka. Ndani mazuva ndichatora nguva yakati rebei. Maherbs aya ari healthy plus asiyani mapiritsi zvamazono zviriko izvizvi. Maherbs akanaka. Maherbs haadi kutora mastreets kana muroad. Indoenda paComblers house ndotenga kuburning issues. Pamutemo chaipo chaipo maherbs akanaka nemhosva yekuti chivanhu chedu chakagara chichingoveko, but due to effect yekuti vanhu vanozoita maremedies avowo mamwari extra, asi maherbs akanaka because they are natural, haana side effect, they are right natural, 100% natural. Kune vamwe tinogona kuona kuti miti yakatorwa kare, ndosaka waona varungu vaitora miti vachienda kunondosima kugadzira vaiti magardens emiti. Saka iyo isai nekuti miti yakatorwa kare ikatoenda,
Saka tingangoti kune dzimwe nyika havachinene kuramba vachitora miti kuno, nekuti miti vakaitora vakatoisima vari kutoshandisa. Kwa tine vanhu vakasiyana-siyana, tine maChina, maIndia vari muno muZimbabwe, but vanotorwara hatisati tamboona kana muchitari ari pagomo. Vari kurapwa kupi? Ukarisa muIndia achidya raisi chari anodya, anotora gavakava ocheka-cheka oisa muraisi raari kudya, isi vanhu vatema hatisvigoni. Saka zvinhu tikangoti vanhu vane uchenjeri vakatora miti vakanoisima kwavo, saka zvinhu izvi zvinotorikwa hapana kwazvisiri. Saka hapasina pekuti chatora miti chinoisa kwakati uko nekuti zvaako kwese.